Saka abaluva awuyipaka nasi imofunga ndokupa imali izwana nasi nasi 5 yapatisa saka mangwa mofunga kuti mimi muri kundo spenda kana kushandisa mali mambo mofunga kuti inini ndinogona kukupai yekuti mushandise zvinhu mangwani mambo yenyi imali yangu 35 saka toti 35 plus 10 yeweekend ya yoita 45 zvazvoreva musazokanga kumongoti ndizvere sei sikaimi mugadero pamaplans enyu pa$35 moda kutenga chii yatoni ndaenda kutenga trouse chini isu tikushanda nebudget handiti budget kuronga usati waenda kuchitoro tiri kushanda ne$35 yamataura kuti ndo yamuda mangwana number 1 moda kutenge chii ndatenga trouse iji chini yotsaka shangu yotsaka t-shirt utsvaka t-shirt yotsaka nemagumboots nemagloves boots toenda pagloves nebhandi remuchiuno nebhandi tsoka belt magloves tanyona ndati gloves nekepi oright ndo zvinhu zvamutarisa kuti muone mangwani saka rafu figa yedu tichitarisa majini vana pesi majini munosimatenga nemari rafu takuta inonzi rafu estimation handika hatizivi inogona iri 12 inogona iri 10 handiti saka takuisa pa$12 jini rei hendei shangu dzamunoda dzakaita sei moda matenesi here moda machi dzinoita grasi shu here moda dzakaita sei ndoda teki mateki tongoti masnika anowanzonzi marii ma15 hatizi inogona kuita 10 animozviona tati inonzi rough estimation inonzi chii inonzi chii estimation tikuita inonzi rough estimation tikurai rough estimation saka hatizivi inogona kuita yakawanda kudarika iyi inogona kuita shoma andika hendei patshirt matshirt haazi ma$5 ma$5 magamboots wakamatenga mari nhaye wejuju $10 ko magloves $2 belt mabelt kuharara anogona kunzi ma3 zvinodhipenda nenzvimbo tomaisa pa3 tomaisa pa5 just to be safe capes mugara juice chichocho saka ngatiisei $3 apa capes $2 saka isu takuenda kunocalculata handi ndo maitigwa zvinoitwa mubaruva taakuda kuona kuti total yedu isusu handiti yebudget ye$35 yamuri kudai mikushandisa mangwana not pachii handiti 12 plus 15 plus 5 plus 10 plus 2 plus 3 plus 2 equals to $49. 49. 49.
isu tiri kuda kuspenda $35 kureva kuti isusu bhajeti yedu yadaridza toita kuti equals 49 minus 35 yadaridza ne$14 hamozviona kureva zvekuti maybe kana mochitenga mimi manje pashangu pepe mune mocompromise kuti pamwe kuti mute mateke anodhura mogona kuinda kumatenesi anenge manortheast akasimba yamamaona ndo zvamunogona kuita apa mari yenyu pamwe nogona kuita $10 amozviona matichidhambo chinji magambutsi makamatenge nenzanyimi mamatenga mamutoko yewe saka maybe pasusu vanogona achidhura pamwe mamutoko akati chipe atizivi anditi saka amene tichaona pamashango apa kuti pachaitwa sei apa nemagambutsi ndo yamuri kuda kuspenda mangwani isusu tadera kuti moda kuspenda $35 ngatichitarisa izve kuti nhasi vanhu vaenda kuchipatara hospital andika kuchipatara kwagozoshandiswa mari inoita $13 yetransport patiri kuita ikera yetransport iyi then sabhuku mautsi vari kuita basa rekuti vanotifonera neairtime yavo ngatimboisai paairtime ye$3 atovatumira nekuti kubva musi watakusvika izvozvi vanoshandisa foni yavo for more than 15 minutes pese pavanofoni anditi isusuwo tochitiwo sabhuku mautsi semunhu unofamba achinda nokukwira nokudzika ngatimbovaisaiwo pa$5 reshoka dzavo handiti iri idhiringi iri inini zvangu dhiringi ndinogona kukubatsirai ndochivapa inini handiti saka toriisa star iri sezvo ari munhu wandiri kutumawo ini ndochipa sabhuku mautsi dhiringi hamusi movapa handika asi kuairtime kungakumboitawo kuti zisponzesaka 6 yotipa 11 keri 1 3 4 5 6 7 yotipa $71 apa hapana chikafu kuinzwa bhajeti yacho yakamira sei ndo mabhajeti atiri kubatsirai kubhajeti apa kureva kuti kuchikafu uku tichagara pasi kuseri handiti pachikafu tatimboti izvozvi timbodhira nemi kuti imi matimoda kuspenda 35 yekutenga zvinhu zve iraiti yenyu imi kuti munge muchitenga jini motorida because hamuna jini racho shangu motodzida because matenesi enyu akabharuka nawo tishetiwo moidawo because mongopfeka iyoye orange nehead magamu bhutsu munotomada because patiri kuenda pakaipa manga mungabaika maglovosi atori kombauzari munomadawo zvoshu vamwe vari kungoshanda imi ndimi mega musina maglovo maoko enyu anotsema bhadhe motoda because mogwa nekupiridzira tikutesa zvinhu zvese zvikuti hazvikuna tinofanira kudhiritika kepesi ingangodhiritika zvayo nekuti kepesi iya luxury zve luxury moizive ndandakuziva tiona kuti mubudu muchabuda mari tichionavo handiti kuda kunobuda $20 asi imi mari yenyu yachochohwa sakusvika pa$71 hambozviona tichigoona kuti zvakamira sei zvakaoma vazogwara zvevanhu ndo dambudzo razoitika kugwara kungoitika iwe uya kusure mani umbopemberera satani go back to sender satani jinamazando Ivani vekutanga vaikarepi Ivani vekutanga vaikara Ivani vekutanga vaikarepi Ivani vekutanga Ibabaruva Babaruva Ibabaruva Iro uyawale ukazakira uyawale Batai imari Babaruva
20 baba Ruva. 50. Asmaudzigwa. Baba Ruva mamusingazivi kuti imari. Ndazviitira maune. Ndamboda kuvachinjira. Ndikati no. Baba Ruva munofanira kuziva zvimwezvo. Ndangati ndazvinyumwa kuti mari iyi munogona musingaisivi. Kuti imari. Munozobigwa. Ndopapa ndati munobigwa nevana. Ndika iyi inonzi $50. Kuda kuti mateni mangani? Mateni 5. Saka iyi ndi 5 uyu. Wakanyogwa wakadai uyu. Ndasi 50. Musazobigwa mari kuenda kunotevera mukapuwa yakadai handiti. Modai. Iyi mari. Iyi 20. Saka imama ati iyi 20. 20 uyu 20 na 50 zvakafanana here vasikana? Zvakasiyana. Saka ndo yamakabata weekendini. Haya pakanaka zi. Asi isi tichidhira nebudget ye$71. Kuitwa sei? Apa panofanirwa kutoisa kugadziswa zvokoko kumusha. Kuinogoita 26 sei? Ini ndindatatoita dofo ini. Todaiwo. Kureva kuti mari yedu isi 6 plus 5 inotipa 11. Kiri 1, 3, 4, 5, 6. $61. Saka budget yedu tunonga tasara $9 apa. Saka apa Baba Ruva kuda apa ndo pamuchagadzirisa apa pane zvimwe zvichabvisika kuitira kuti mari yenyu ikwane kugrosari revanhu kumba. Imi mozosipenda. Zvatichaita tatanga tagara pasi kuti grosari roenda ndere mari ndere 20 ndere 30 here. Handiti. Then plus iyi $16 iya. Handika? Zvadero paya tochizoti imimi mosara nechange mari. Anindo mashandira tokwasa kuita. Tozoita confidence paya. Saka mowasei makabata mari. Totofara zvese sabotangurudza. Chindi pai ndiko kuchengeterai. Saka kuti musazoti dai yadona. Saka zvinoreva kuti mimi pamari yenyu yekuzospenda nhasi pamunoikira pa $5 nhasi $5 mangwana. Asi tikakupa $5 mozwa kuti apasa 60. Ndokupa yakatomboita ngataka zvamuri. Kamuda kumbogatsisa pauri. Izvezvi. Hamuna 5 here izvezvi. Kubogadzisawo. Ambogadzisawo kuroka. Mbona kuti 5 ndinayo. 5 ndingagoishaire. Sana. Saka ini ndasarwa $65 iyi. Saka chichipotenda vakomana mboshanda nawo kuti amoita basa rekumbondisimbisawo ndombogombeirwa chokwadi.